You can't brag about making a lot of money and cry at the same time. You can't say, oh my God, I was making 700 and something US dollars on one video. But you are crying that you don't have rent money. Don't answer that question, won't attack just because I'm young. Why are you crying saying hauna mari rent iwo waita ma 750 US dollars every time per video? No, not the whole Facebook, one video, guys. You are getting paid 750 US dollars per one video. Ndokubvunza wakuya pa live stream wakutanga kuchema ndina mari rent, I want to go back to South Africa, vana masikundi gifta. Ndokubvunza kuti ko why vana vasisiri kuku gifta? Vana vasisiri kuku gifta ninye 750 US dollars. Iwo waita 750, someone no band attack. Onditi uri kubabauka. I'm asking a question. Onditi uri kubabauka nchibvunza. Hi Wenyash. Hi, Fifi, how are you? I'm okay, how are you? I'm good. I think Shapira chingonyarara. But Nenyash, honestly, it doesn't make sense. I'm so angry. I need to breathe in and out. I can see that, but for now, just ingonyarara. Yeah, but Nenyash. But why? Okay, why? Tell me why. Okay, was I wrong? Kubvunza kuti iwewe Nenyasha, wondiudza iwo kuti iwo une basa rako nokupakana per hour uri kuwana kana 750 US dollars. Wobva watanga kuya pa live uchichema kuti hauna pekugara usina mari and you want to go back to South Africa. Ndokubvunza kuti ko why how? Wobva wati ndakatora mari ndikaendesa kuroro. Ndobvunza ma questions onditsamwira kuti I'm asking. It's okay, Fifi. Okay, so I just want to comment kuti wakanaka. This woman, she's not taking me serious. Muzwana. Asineyacha, please stop. Thank you. Waitaka kuti ndisekere. Regaindi edangu wangu wananda ku edwa padenga. Chinzu kuti chakamira sei nyeze kuti. What is it? Hi, Zuri saying everyone. Nderebo. Ini nangu pa kubvunza kwaita hauna kutadza. Kubvunza kwaita hauna kutadza, wabvunza it's okay. But kana like inozoya mafungiro edu akasiyana. Iwe unogona kubata mari wotanga kutenga mota. Ini ndogona kubata mari ndotanga kuvakaimba. Zvinhu zvatinoita zvakasiyana. Saka maybe ivo pakutanga kunorora, maybe she was having that mind kuti ndikashanda ndozodini ndizokwanisa kuona mari yestand. But maybe chikazovarwadza, I think it's because waramba uchibvunza kuti why makaendesa mari kunororwa musati matenga chii. Ofi zvinhu zvakatoitika, mari yakatoenda kuna akatorora. Okay, yes, Audrey, I understand that. But Audrey, Audrey, why would you come here and say bragging about how much you're making per video and cry at the same time that you don't have rent money and you want to move back to South Africa because you're struggling in Zimbabwe? Thank you very much. That's what I want to understand. You failed in your things. Now you want to say, hey, it's a problem. It's a problem to all of us. It's now a problem to all of us because you failed to fix your life with the money that you had. Exactly. Audrey, because we want to understand that, Audrey. Tell us. Yeah, ndozvanapanchireva kuti patime pavakatanga kubata mari vakaona kuti kunorora kwakakosha, and then maybe as time goes on vaifunga kuti tikazoita mamwe mari ndo pachatanga kuvaka. Exactly. You come to a platform and shout at a girl who is making her own decisions, making her own life, and you shout at her because of your own wrong decisions. Imagine. That's really unfair. That's really unfair. That's really unfair. I'm touched about that. Imagine just because they are older than me, I have to respect everyone because they are older. Being older doesn't mean you can just come and disrespect everyone that you want to disrespect. I'm not offended, but I'm just trying to understand where you were saying you're making 700 and something per video. Now you're crying on the same live stream. Kuti, you don't have money, you want to move back to SA. How is that even possible? And we don't want an SA shame. We are fine here. But the problem in Andauna,
and vakapinda marriage vari desperate. And she was older, yes. Exactly. And she was even, you see, Inina don't like taking bad about other women, but that woman, she doesn't respect people. It's desperate. He's rude. To make you think that She was so desperate for that. I even said that, but that will not know she's attacking me for what. I even say that if you guys were here. Kuti no mbuya yakapinda marriage zvaramba. So marriage is an achievement. Guys, Fifi literally said, guys, you can't get married if you have not gotten anything for yourself, like, for example, properties and all that stuff. That was her point. They take it as if no, it's an attack. So are you saying that your marriage is not no? You heard them. They even wanted to attack Fifi Unimana in your building. Hey, My gosh. You have a stand and you have a house. So what? hanzi kuita basa rekurara nevarume vanhu if uchivhura gumbo nemurume wani zviri kupinda papi. It's desperate. Hauna stand, hauna mari. You're broke. You want to go into marriage with mari. Imagine, you know, Rama could be a single mother without a husband than kutindonozorora or tirikutambura. Yeah, I would rather be a single mother, lady, guys. Honestly. Imagine. Aiwa, tete vakazvirora kutaura pafete, tete vakazvirora vachida kuratidza social media kuti patiktok wakupema futi mari wapedza kubreak unopemereiko wapedza kubreka kuvanhu kuti ini tine chakati ndine chaka ndaita mari yakadai so unopemerei wapedza kudaro wakuya kupema paFacebook She ended up saying that no, she's building. If you are building, why were you asking people for money to come to South Africa? You are ending up coming to South Africa. You want to come to South Africa, but you said you are building, my sister. hanzi necomment section vanotadza nekudiwa nemurume vakanoroora nemari yavo. Mapenga maiva masamari yandotovafara indaitova respect ndatomoti munhu kwaye one person mairo kadia yo handina kana problem vane hunhu vandipindura zvakanaka mairo kadia if you were here guys vachichi vanga vachinditsanangura about marriage ina handisi married kaini I want to know kuti marriage inofamba sei guys ladies mukaona munhu ari married amubvunzere kuti chii chakanyatsoitika you ask ka iye munhu akutondikechera mafeelings akutonditi uri kubhabhauka kubhabhauka kwei iwe wati waita mari yakawanda udaropo wachadza kana kuita chii imagine zvakaoma iye wakaita kumbandidzira kuti ibude kutswanyidzira kudaro ukazitswanya kuti sixpack ibudepo here Andindakarara here wakaiwanepiko sixpack Fifi andinangu zvakawanda sixpack ndinayo ndo zvandinacho at the moment. Ndakuda kubudisa zvinhu zviri serious takumbirawo follow then tochibudisa zvinhu zviri serious mofollowa wana Fifi wacho kana mune zvimaruwa zvamunenge muinazvo munondipo audi kufollowa chisako chinozi chishumba chiri kurwara tizwa netsuro chaane nzara chisako chishumba chaane nzara then tochiitawo zvinenge zviri nani uyo Drake akupa donut pakaiswa donut unoswedera padhuze kuti udangotambisira vanhu vachikupa mari pasina zvauri kuti thank you Drake thank you Drake thank you for the donuts Please unongona kuti uyu munhu anondifarira uyu munhu ane Canon kwete kungoita chimwe jabu for nothing jabu wakadai awise kana follow aona kuti panja tiri kugadzirira month end I'm promising you month end saka kuchida kuona something zvine zvizobuda kuti vapengo anonzi Jabulani or yamuri kuti mata ndimuri kuti ndiri mata okay ndiri mata then it's fine mata yamuri kuti Jabulani yakatigadzirire zvinhu zvaide promise month at least wa follower unokwanisa kuona kuti ndandakakugadzirirei kenge jabu tomfarira unofarira pane zvawaita here zvinoratidza or pane zvauri kuita zvinoratidza or pane zvauchaita here zvinoratidza vakomana munenge muchanditsamwisa makuda kuona kuzasi makuda kuona chi takuratidza sixpack tokutaridzai futi chi taurai tinzo usataura usina kufollowa tonetsana ndokukwatura ndokuurira ipapa pachimukuku chako ichocho ndikakukwatura sangutaura usina kufollowa ipapa Lia hauna kufollowa but ungotaurisa makuda kuona chi
tichitaura